Right, makadiko muri yeZimbabwe. Nhasi ndasvika pane mumwe musha apo pane zvinhu zvisina kumira zvakanaka, pane makakatanwa, pane kudhonzerana, pane kupushana kusina kumira zvakanaka. Ndakwanisa kusvika pamusha apa ndichinzwa nhoroondo iripo zvechokwadi haina kumira zvakanaka. Saka kuti tinzwe nyaya yedu, regai tipinde munyaya yacho zvizere, tinzwe kuna baba vandoda kuita hurukuro navo, tinzwe kuti chii chatambudza pamusha, chii chanetsa, chii charwadzisa musoro. Baba makadii zvenyu? Zvinosimba baba kana makasimba. Ndinofara baba, tinotenda kuti matifonera, takazoti nonokei zvedu kusvika but nhasi tauya. Mungatiudze here baba kuti chii chakutambudzai panopamba, zvakamira sei nhasi? Aiwa, ndinotenda. Nyaya iri pano ndatambura nenyaya mwanakomana wangu. Alright. Akandonyenga mukadzi wemunext door. Saka zvadaro ini ndakagara pasi nemwana ndikamutaurira kuti mwana wangu zvakuita zvakashata. Asi mwana wangu akaita nharo ende akazviramba. Zvisinei, ndokubva ndati nini, kana uchinge uchidaro wazviramba kudaro, mwana wangu hakusi kuti vanhu vanotinge vachitaura vanenge vachitopenga nenhau idzodzidzi. Right. Zvadaro izvozvo, mukomana ndokubva azouya futi achitopenga nenhau idzodzo kuti right, mwana wangu ari kuramba achiita pikerere. Ndokubva ndadzoti vatataura namai vacho ndikati, ko zvino iwo kana uchitaura uchidaro uchiramba nyaya idzodzidzi, saka unoti ava vanopenga here avo? Mukomana achibva aramba. Uyu mukomana ndokubva ati, alright, kana zvakadaro inini hapana chinondinetsa, ndakuenda kwasekuru Musinagore ndinogadzirisa nyaya idzi, asi kana muchinge maguzonda muchanditsvaga. Alright. Ndikati alright. Ndokubva adaro. Pakapera 3 weeks mukomana ndokuchitanga kuchirwara. Izvozvi nhengo yake yesikarudzi yakubuda honye, pese paakarara pari kungotakanyika honye. Saka zvakutonditambudza kuti zvinondoita sei zvinhu izvozvi. Ndadaro ndokubva ndadzokerazve kune mukomana wokusereketerwa mukadzi wake. Ndokubva ati ini handikwanisi kudi kuchaita nyaya idzodzidzi, nini ndakatopedza nazvo kare. Right. Ndobva ndatambudzika. Zvino kubva ndagumirwa, kubva ndapererwa. Aiwa, tinotenda zvikuru. Saka imimi baba makazvitarisa imimi mukukura kwenyu, dambudziko rakadai makamboriona here kuti munhu anobuda honye kusikarudzi yake? Kwete mwanangu, apo ndikapupuri kuti ndakambosangana nazvo. Okay. Ndatotanga kutozviona ipo pamwanakomana wangu iyo nenhau yekusateerera. Alright. Saka iye ari kuti kudii mukomana akagadzira uyu? Ari kuti ari kuda kuripwa here? Ari kuda kuita sei kuti akwanise kusunungura zvakaita kune mukomana? Ati iye zvinhu izvi zvakutonoperera kuna sekuru Musinagore. Okay. Ndokutoti nyaya yacho ipere. Inini pache zvangu kuti tichataura tese, hatichatauuri tese, asi kuti tichaenda tese kuti aende nenini ikoko kuti anondiratidza haachakwanisi. Ndakutochemawo kwamuri inini kuti ndingakwanise sei kuti ndisvike ikoko kuna sekuru Musinagore. Alright. Ndinotenda. Aiwa, ndinotenda. Ko ava makagara nawo ndiani? Uyu ihanzvadzi yako. Alright. Nai vatete, pane mashoko here amukade kutitaurirawo pamusoro pehanzvadzi yenyu? Inini ndingangotsigira kungoti zvataurwa nababa ndizvo chaizvo. Chatoshamisikawo nechitiko icho chiri kuita kuhanzvadzi yangu ichi, kuti zvechokwadi mukomana wepanext door akauya zvishuwa akatsanangura nyaya yake, akati ndozviri kuita chii mwana wenyu, achiudza kuna baba. Saka baba vakatsiura mukomana, asi mukomana haana kuita sei, haana kuteerera. Saka ndizvozvo ndinongotsigira ngo zvataurwa nababa zvese. Aiwa, ndizvozvo tinotenda nekuuya kwamaita kuti mutinzwirewo dambudziko redu, tinoimba kuti tichabatsirikana. Alright. Aiwa, ndinotenda zvikuru mazvita.